Habakkuk, chapter number 2. It's so difficult to find that book in the Bible. So you'd rather just take advantage of the screens that we have. Chapter 2, from verse number 1. I will stand upon my watch and set me upon the tower, and I watch to see what he will say unto me, and what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon the tables, that he may run that readeth it. Verse number 3. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Let me talk a little bit about the vision that you saw, or the vision that you are going to see after this service. I strongly believe that prophetically you are getting into a time of visions and dreams that will happen even the following day. I'm convinced that whatever God is about to do this time, it will be fast and quick. Whatever God is getting ready to do for you, it's going to be fast and quick. If I say fast and quick, I mean you are likely going to have it before this year comes to an end. I don't know what it is exactly, but something will make you to smile this month. You shall go and walk all the way smiling. I'm going to talk about the visions that we see and what we are supposed to do when we see visions. Panapa, I want you to understand that tiri kudila nomprofita unonzi Habakkuk. He is a prophet, a qualified prophet. Not just a qualified prophet, but a seasoned prophet. He has been in this field for a very, very long time. He knows what it is to hear from God and to see visions. From verse number 1, maybe after explaining verse number 2. Verse number 2 inoti iye ndokundipindura achiti nyora chiratidzo ichi pamabwe. Arikunzi matables apa matombo. Nyora chiratidzo icho pamatombo, nekuti chiratidzo ndechenguva yacho. That vision that you saw has got what is called an appointed time for it.
For that vision that you just wrote is for an appointed time. Maizviziva here muchikura vanasikana navanakomana kuti kune inonzi general time, kune inonzi ordinary time, kune inonzi an appointed time. Appointed time igore rakatsaurwa naShe risingapere Mwari asina kuita zvaakataura. An appointed month, mwedzi wekuti Mwari kana akati August haapere Mwari asina kuita zvaakataura. An appointed week is 7 days dzinenge dzasetwa naMwari dzekubika munana nekutoibva nekutoupakura. Inonzi an appointed time. Mwari unoseta gore, mwedzi, svondo nezuva nehour. Ende kana yako hour yachaya, no matter havadi kana vanoda, no matter vanofara kana havafari, but kana hour yangu yokurangarirwa yakwana yatokwana. Dzawakarota dzine zuva iwewe, dzawakarota dzine mwaka iwewe, dzawakarota dzine svondo radzo hope idzodzo idzo. Ende ndinoprofita kuti kana ranga riri kure ngarichiuya pedyo tizvione zvakarotwa zvacho. Can I prophesy to 300 of you? You are going to see a vision, and you are going to write that vision on the rock. Can I talk to you for some minutes? Can I talk to you for some minutes? Panonzi chiratidzo chawaona nyora pamatombo, kwete padhaka, kwete pabepa. Ndava mvura ikanaya zviri pabepa zvinobvaruka izvi. Kana wanyora pasi champupuri chikasumuka, unoona pambenge pakanyorwa nezuro nhasi hapasisina chakanyorwa. Ndoda kuti kana uchinonyora, muprofita anonzi tsvaga dombo, enda kuEpworth, zvanzi nyora padombo. Why Mwari vachida kuti zvinyorwe padombo kwete pabepa? Navakune matsotsi akatibira hope dzedu dzatakanyora. Unoona vaakufamba nemota dzatakarota isusu. Ona vaakuchata padhethi randakarota muchato wangu. Zvino Mwari anoti this time ndoda kuti kana ndakupa chiratidzo, enda unonyora pasingabike namatsotsi, kureva kuti zvawapiwa naMwari nhasi hakuna anozvitora. Tiona anoritakura dombo rako. Declare kumadhimoni ekumusha kwenyu kuti rangu dombo hamusumudze, rangu dombo hamutakure, tsamba yangu hamudzime, hope dzangu hamuhaijeki, hope dzangu dzandarota ndedzangu, imba yandaona ndeyangu, muchato wacho ndewangu. Enda unonyora padombo. Aizi nyaya yedombo yauri kungofunga chete. Kunyorwa kwezvinhu kwekuti kana madhimoni haadzimi. Zvarehwa naMwari pamusoro pako nhasi, iyo ndo yauchatoregera kufa manje iyoyo yega yekungoti Mwari vati ndakuda kukuitira, inokonzeresa zvirwere kuti zvikubate but zvigotadza kukuuraya. Unopinda mutsaona dzemota igorova samasauti, ugobuda uchipumha guruva. Ndava Mwari ane zvaakataura pamusoro peupenyu hwako. Haikona kutyisidzirwa. Chero ukanzwa yaputika vhiri motokari, yaakuti pera.
Iudze kuti anosara pamuti ndiwe, anoparara ndiwe. Ndinobuda pano ndichinotenga vamwe vako futi. I'm not here to die. I'm not here to die. Ndava ndine chiratidzo chakanyorwa padombo. God is giving you a vision, a serious vision for that matter. Zvanzi nyora padombo. Kana wanyora padombo, ziva kuti chiratidzo ichi chine nguva yacho. Kana nguva yacho yakuswedera, ndobva panzi usaore moyo kuti chanonoka, ndava chero chikanonoka. Usaore moyo kuti chanonoka, ndava chero chikanonoka. Chichaitika chete. Ende kunonoka kwechiratidzo kune nyaya. Ndo mukana wevavengi vako kuti vakuseke. Ko zvamakanyora zviye zvakazoenda nekupi? Ko madheta atakambengeta udzwa akazoenda nekupi? Ko mukomana watakamboratidzwa kunze mukomana akazoenda nekupi? Chero zvikanonoka. Zvinononoka kuti vanoseka vaseke. But ndinofara Bhaibheri rinoti pakupedzisira chiratidzo chako chichataura. Oh my God. Though it tarry, wait for it. Ndobva apedzisa chiti, but it shall not tarry. Kureva kuti zvawakaona nezvauri kuona nezvauchaona zvabvisirwa chinono. Icho chiri kunzi tari hadzisi ndimidzi. Kuramba uchingorota uchingoratidzwa zvichingononoka. I prophesy it shall not tarry. It shall not tarry. It shall not tarry. Oh Jesus. Oh Jesus. Pane pandada. Panonzi kunyangwe chikaita sechanonoka chiratidzo. But pakunopedzisira panzi chichataura. Handizive kuti chichiti kudii uye chichiudza vanani. Ivo vachitiwo kudii vaudzwa nechiratidzo. Zvazviri kureva ndezvekuti iri kukwana nguva manje yausisafambe uchizvishambadza. Iwe uchanyarara, but chiratidzo chiri pauri chichataura nyaya. Zvawakarota zvichatanga kutaura zvega. Uri kuizwa zvakanaka nenyaya. Hausi kuzofamba nebank statement. Hope dzako dzichataura dzega. Kuti mwana uyu akarota uyu. Sisi vakarota. Bhudhi vakarota. Pachave nenyaya dzechiratidzo. It shall speak. It shall speak. Unenge wangofamba pakati pavo wakanyarara seusiriwe wakazvininipisa, but chiratidzo chawakaona chichakushambadza nekukumaketa. Chichakonzera kuti respect isina kumbopiwa mumwe kumusha kwenyu. Iwe uchisvika chiratidzo chichavaudza kuti uyu kudzai, uyu ngaakudzwe, uyu ngaakudzwe. Ndichine mere papa. Ndichiri kunzwika zvakanaka here papa. Ukaitarisa iri kunzi ndava pane nguva yezvinhu. Hama dzangu aikona yakundiseka kani.
Zvinizvi zvine nguva yazvo izvi zvinizvi. Musanditarisire pasi kani. Inga vakomana vamazuva ano vakadaro vakati usadherere. Pane inonzi appointed time. Amuvanzwe seiko vakomana vamazuva ano. Pane nguva yezvinhu inoti kana yakwana nguva yazvo. Zvina mhosva Satani wakaisa mabreki. Akatsika mabreki emakumbo imwe akaisa handbrake. Oti madhimoni saizvidhina panzapa. Kana yakwana nguva yangu sekukwana kwayaita uku. Mwari wafara zvake. Wanditarisa akanyemwerera. Akati mwanasikana ndakuda kumuitira zvakanaka. Ndinotongozopa Farao chete. Ndinotongopemberawo chete. Muchatongondikorokotedza chete. Ndava nguva yacho yakwana. The vision is for an appointed time. Indava uchiti mukomana wangu andinonokera. Ukaverenga vhesi yekutanga yatsanangura zvakanaka kuti ndakaenda panzvimbo yakakwirira ndokunomirira ndiri ipapo kuti ndione kuti Mwari uchanditi kudii. Rambai makavhura nzeve dzenyu. Vhesi ya1 manyorerwa yakaitwa anenge akanyora wacho asina kunyatsodzidza here kana kuti chii. Ndava zvinyorwa zvichinzwa Roman. I will stand upon my watch and set me upon the tower, and I will watch to see what he will say. Not to hear. Not to hear. Ndichaenda panzvimbo yakakwirira kuti ndione zvaachataura. Unoziva kunonzi kuona shoko. Ndichaenda pakakwirira so that I can watch what he is going to say. Ndakakura ndichiudzwa kunzi izwi rinonzwika. Hapana akandiudza kuti rinoonekwa. I will stand there and watch. Ende ukatarisa manyorera akaita ndeyekuti ndicharamba ndakamira. Handigare pasi. Handizorore. Handiende kunovata. Rinopisa haridyiwe. Ndicharamba ndakamira. Kusvika shoko randaimbonzwa ndakuriona. Kureva kuti zvawakanzwa Mwari achitaura uchaita zvokuona. Vamwe munofunga kuti Habhakuki wakatadza kunyora. Enda kuna Isaiah chapter 2. Isaiah Arnold. And this is the word that I saw concerning Judah. The word that Isaiah the son of Amos saw, not heard, saw. Shoko rakaonekwa na Isaiah pamusoro pa Judah. Ndina Judah ire pano. Unoziva here kuti une shoko kwete rakanzwikwa but rakaonekwa nomuprofita. I saw the word. Ukanzwa Habhakuki wakuti ndicharamba ndiri pano kusvika ndaona. Zvaari kureva ndezvekuti ndaneta nekunzwa. Ndakuda kuona zvandakanzwa zviye. Shoko riye ngaripfeke nyama. Rifambe pakati pedu. Rive sutu inopfekeka. Rive imba inopindika. Rive mota inodhiraivhika. Rive gauni rinopfekeka. Ive ringi inoiswa muchigunwe ichi. Ndaneta nokunzwa ndakuda kuona shoko.
Unoriona shoko chete. Ndakato declare kuti November atibate November. Unenge wariona chete shoko. Kwete kunzwa chete ndati kuona zvarakataura. Noriona iwe. Noriona udzari padhuze kuti uchazviona. Ndakamirira. Panonzi naHabakuk. Ndakaramba ndakamira ndikati pana handibve. Yanhasi service haiperi. Ndoda kuona zvaachataura pamusoro pelife yangu. Kuona, kunzwa nokuona zvakasiyana. Iriye kunzwa mapfidza. Kubva tichikura taidzidziswa kuti how do you hear the voice of God? Nevakanyora mabhuku, pakanyorwa mabhuku namalibrary. Just on how to hear the voice of God. But vashoma vakatidzidzisa kuti rinoonekwa sei. Ndina bhuku rakadaro ndakamboverenga. Rinoonekwa sei shoko. Kureva kuti Mwari ane zvinhu zvaachatanga kuita. Zvekuti ukazvitarisa uchanzi waona shoko. Waona zvaitwa neshoko. Ndichinemere. Why? Ukaiverenga inoti. Nekuti kana wainyora vision yacho. Achaverenga vision iyoyo. Achamhanya. Achaverenga chiratidzo chako. Achamhanya nacho. Unoda kuziva here kuti sei usina vanokushandirawo. Unoda kuziva here kuti sei usina vanhu vanoseva under you. Chikonzero ndechekuti wakarota ndokuona chiratidzo asi hachina kunyorwa. Bhaibheri riri kuti wachiona chinyore zviri plain. Kana wanyora chiratidzo, Mwari uchatumira vanhu vachauya kuzochiverenga. Kana vapedza kuchiverenga, vachamhanya nechiratidzo chako iwewe. Shaya kuti sei munhu achiti ndane makore ndisingashande. Imhosva yaMwari here? Haizi mhosva yaMwari. Date ravakanyora nderariiniko. Kana usina ravakanyora date, hauna date rebasa rauchawana. Inda wachiti mukomana wangu anonoka kundiroora. Une chiratidzo here chawakanyora somewhere. Ndava Bhaibheri rinoti kana vachiverenga ndokuti vamhanye kunoroora. Kana vaverenga, problem yamuri kuti vazhinji venyu ndeyekuti mune zvinhu zvamuri kuda kuti Mwari akuitirei. But hamuna kunyora nekududzira, hamuna kutsanangura zviratidzo. Ndosaka vanhu vese vari mudhuze newe vachingofamba vakalenga-lenga. Hapana anomhanya kusvika vagona kuverenga chiratidzo chawakanyora. Ukachinyora mushe, vakachiverenga mushe, vachamhanya mushe kusvika iwe wagara mushe. Ndikudzika zvakanaka here nini? Rapanura chiroto chako. Uchibva pano ndikati endai munonyora padombo wangarasike ndikuzama kutsanangura kuti zvairehwa apa ndezvipi. But enda futi unotsvaga rimwe bhuku. Woriti bhedheni worigadzika apa. Wotora penzura woisa apa. Wovhara maziso. Woti kunyangwe ndikasaprofita sababa vangu. But ndibaba vangu. Havangaone manhamba efoni. Vagoona nekunogarwa. Vagoona nekunobviwa. Vagoona nekunoendwa. Vagoona nemangaya adyiwa. Vagoona nemiriwo yadyiwa. Ini ndigotadza kuonawo kana mosquito zvayo. Kwete. Wotora chokunyoresa. Woti Mweya Mutsvene ndibatsireiwo pano.
ndakuda kunyora ramangwana rangu. Zvandanyora pano ndozvichaitika. Hazvina mhosva, handina kuzvirota, but ndazvinyora kandazvinyora. Imi ukaona Mwari akuudza muprofita kuti nyora. Ko iwewe watimo iwewe ukaona profeta akunzi nyora pamatombo, chinorwadza ndechekuti dombo kana ranyorwa harichadzimiki ipapa, wakutosiya zviripo. Ende kana wanyora zvinonzi endesa pekuti vanhu vagone kuverenga. Ndava havagone kuverenga kana ukanyora ukaviga. Kureva kuti rinonyorwa roiswa pamugwagwa, vanhu voverenga, voseka vakataka kurwara chaiko. Iwe izvi kunyora woisa pamugwagwa kuva pamukano wokuti vaseke vagowana chokunyara nacho mangwana. Nyora unyatsotsanangura kuti unoda kuzovei mangwana. Gadzika apa, regedza hama dzako dziverenge, navaroyi vako vaverenge, nen'anga dzavo dziverenge, namapoliticians averenge, namadhokotera averenge. Vese vagota anorwara, hakuna zvakadai zvinoitika. But the vision is yet for an appointed time. Ndo dambudziko ramini naro vazhinji venyu imimi. Munotya kutaura zvisati zvaitika. Munenge muchiti ko zvikazoramba ndavaudza. Vananiko? Ko zvikazoramba ndavaudza, vanozondibvunza kuti zvasei, ndozoti kudii? Upenyu ukada kusumuka, ita kuti chiratidzo chako chionekwe. Usati wasumuka, enda nekwavari. Wopfuura uchivaudza kuti ndakuti ndipfuure ndichikuudzai kuti ndakumbonosumuka. Zvamaiona zviye. Watch me now. Watch me now. Watch me now. Vamwe venyu muri kuti kana ndasumuka ndozovaudza. Nyambaiwa unovaudza kuti usumuke. Nyora chiratidzo ngachiiswe padombo. Vanopfuura vakaverenga. Vamwe vangaseke zvavo, but vamwe vachamhanya kana vachiona. Ndiri kunzwika here zvakanaka? Ndiri kunzwika here zvakanaka? Ndiri kunzwika here zvakanaka? Unogoti ndanonoka kuroorwa, wakambenge wanyora kuti unoda kuroorwa riine here? Hauna. Kambani yangu haisi kufamba, kambani yaramba kutangika, wakanyora kuti inotangwa rini? Kana isina kunyorwa, it's not plain. Inyore pasi. Wovhara maziso ako iwewe. Woti chero ndikasaona, Mwari panapa kana mukasandipa chiratidzo, ndakutokusungirirai pano. Mukada kutoti zvikuitirei mushe, itondipai zvimwe. Chero zvemanga-manga, at least itondipai. Ndava ndikasaona, panapa ndakutonyora. Panapa ndakutonyora. Unoziva here Bhaibheri rinoti, varume vakanyora Bhaibheri iri vakarinyora as they were moved by the Spirit of God. Kureva kuti zvauchatanga kunyora unenge uchisundidzirwa naMweya Mutsvene. Nyora chete uchibharangidza. Ramangwana rangu rakajeka. Ramangwana rangu rakajeka. Ina ndichakweretesa. Ini ndichakweretesa kunyangwe nedzinyika dziri kunze.